ndakamegedza mese muri pano mwari wakuitire nyasha. Regai nifunde mberi nishumira evangeri. Asi ndine zvandanzoita pano. Paridza nekuita. Pane zvandandiite. Jesu pane nguva yaishumira muchechi. Pane imwe nguva yaakasvika akangokurura matebhuru akatora chamboko. Waitova ushumiri hwakakwana ihwohwo. Unoda kuti timboparidza kuti sometimes mumba mamwari munogona kuita dzimwe nyaya pamatebhuru pamapupiti asina kumira mushi. Jesu akaita jealous raiva muna Jesu nderekuprotekta imba yababa wake inonzi temple kereke. Kureva kuti a great teacher kana mudzidzisi mukuru akanaka anozivikanwa nekufarira maresults evana vake kudarika mbiri yake yekudzidzisa kana kudarika kufarira salary yake nokuti ndi teacher. Teacher anoti kana mukafoira yangu ndotambira is not a good teacher, is just a teacher. A good teacher is worried kuti sei vana vari kufoira haamboti yangu ndiri kutambira. No, no, no. You see, saa pane nguva yekuti I had a picture. Mwari wakandipa a vision. Ndakarota mudzimai wangu achifamba nemumwe munhu. Ndakazvikuta izvozvo. Pane paunoda kurota ngirozi. Apa ndakarota adzimai vane chikomba. Ndichibva ndatozviziva. Vachibva vauya kumba ndobva ndataka kupopota. Wanga une mumwe murume wewo. Saka uchandida kuzodii kuzodii. Nyaya tichingopopota kudaro. Vision yakabvapera. Saa ndakati Mwari ini hatigona kududzira mavisions. Mwari ndokubva vandipa picture yemba kana kuti yaJesu achikudubura matables muchechi. Nokuti mukadzi anomirira kereke. Saka mukadzi wangu pandakamuona nemumwe munhu ndiMwari vari kutonditi jealousy rawaiita iwewe pawaona mukadzi wako anemumwe munhu ndo jealousy randa kuti uite ukaona muchechi mangu makuitika serious. Saka pano kukudurura matebhuru chete. Jealousy for the house of God. Noti regani kunze. Zvinhu zvenyasha. Hakuna munhu anofanira kuzobatirira mumwe munhu. Aita sekunge akazviwana neefoti yake. Kuna mata it's by the grace of God. His love. Kutoti ndimire pano ndiparidze kudai. Hakusi kururama kwangu. Kururama kwake iye akandisandisa. Simple. Nauye kunamata Mwari muNew Testament it's by grace. Saka Jesu paakapinda mutemberi akaona vanhu vaichinja mari. Regani kuti mari yakanaka, mari tinoida. But inotoda dzidziso yakakwana kuti irege kuenda out of hand pazvinhu zvamwari. Nokuti inogona kusvika palevhu yekuti inenge yaamari kudarika mwari muimba yamwari. Jesu paakakudubura matebhuru paitova nemari. Haana kuti mari iunzai tivakise chechi. Anga aziva motive yemari kuti inenge yaakutora donzvo rekunamata kwacho. Saka naishe kana mari makuirasa imakambonzi uyai nemutero wepatemberi mukatoita miracle mani kufishu mukauya mukavapa ko imba ivengerei. There was a revelation about it. Vanhu vaichinja mari muchechu vaiti kana vanhu vabva nzvimbo dzichechi yaiva one vanhu vaibva nzvimbo dziri kure. Saka wese anoda kuregererwa anofanirwa kuya nehwai mbudzi kana mombe. Saka vepedyo ndo vaiuya nemombe muchechi vachitaimira vekure vauya nemari. Nokuti hazvaiita kuti ubve kure nembudzi inogona kufambidzira yaitoda kuchekwa iri mhenyu. Saka vepedyo vanga vaakubhenefita pazvinhu zvamwari ranga raabhizinesi ravo pazvivi zvevanhu. Yeti Jesu wacho achiuya panyika akaberekerwa mudanga kureva kuti ari kutoudza mombe dzacho kuti mukaona maakudiwa kuchechi hazvisirizvo. Aakudiwa kuchechi ndini. Saka ini ndindatanga ndauya kuno Jesu wacho kuzoudza imimi mombe kuti zvamakaita zvakwana. Saa mombe novuka hadzina kunzwa pamwe hadzinzwa. Jesu akazodziwana kuchechi futi.
Sanzi kuneva itengere samombe makwa injiwa mchechi. Na imomba munakone reshasha ichimbele kwa Dakai wona zvinorevei mombe hatina kuziva. Dzaingofunga kuti ashaya room. Gamba idzo ndo dziri kushaiswa room. Room yemombe kuti vanhu vachinamata kuburikidza nemombe nekwai ndo yafarwa. Saka Jesu haana kushaya room. Jesu ari kutoshaisa mombe room. Kuti hakusisina zvanaita. But nokuti imombe ozvayo haina revelation. It's okay. Saka Jesu ndokubvazo yamuchechi. Iye ndiye auya kuti vanhu varegererwe zvivi by the grace of God. But vanhu vatiri kuda kuregererwa nemari yavo. Mari yaitoshandiswa kuti wese anenge atenga mbudzi kana mombe. Chivi chake choregererwa, mbudzi yochekwa. Saka Jesu ari kuti ndini price yacho. Mari yenyu haigone kubhadhara zvivi. Ndauya inini. Saka ndini kuona imwe system inosubstitute zvandakainga. There is no amount of money that you can give God to forgive you. Never. Kana kune doctrine yekuti ukaunza mari yakati Mwari wachakuregerera. I choose to differ. Ini naandudza kuti be jealous about it. Salvation is a free gift. Hakuna mari yauchabvisa kuti uregererwe. Dai zviri zvemari waikwanisa here. Funga kwako mwari angade mari. Iwo sati watombobata kana 3000. Nematadziro ese waya. Mwari wabva ati kukuregerera i 10. Kufa. Chii changa chadarika price yemari. Changa chakudhura zvakanyanya. Mwari ndokubva vatsvagawo chinodhura kudarika mari ropa raJesu. Saka ropa raJesu rikaedza kuburitswa muchechi. Vakapinzwa effort yevanhu. I'm jealous for that. I'm jealous for the house of God. Nokuti zvinhu zvarume ndezvenyasha. Hakuna shasha, hakuna akagona. Shasha ndiye Jehovah wacho. Akatuma mwanakomana wake mumoga. Akaenda pamuchinjikwa. Afunga nezvangu. Sei, ropa raJesu raashoma pateburu. Pateburu pawanda fundraising. Not faith raising. Iro richiti without faith you can't please God. No wonder. Last Saturday, I was shocked. And I couldn't help but Jesus. But when I don't have a name, report this caparaganzi, offering in Nonze, Kanakuti no pay. Naga research and got a problem on bay. I say what you are to say. One Varuku Batira, Varuku Yamura, Varuku Tashin for church, Mari Varuku Pisa, Varuku support a ministry. But life Yaoka Italisa is switching. Whatever Kore Vajunza, Mara Tonipa picture, one who made a pan of Anima Kore Pano. Takawira na tese pano ininda chinja masutu vanhu vacho asikuchinja. Mwari akanditi wewe ndione mhosva yevanhu. You are guilty. Nokuti a good teacher haafani kuzikana ne good salary. Haafani kuzikana ne good person. Your life must change. Ishe chikonzero chikanzwa Ezekiel. Ndakakuita watchman kuti anenge afa usina kutaura. Ropa rake riri pauri. Saka mwari kana akandiita voice zvako zvinofanirwa kuita kana akandipa shoko rinoita kuti zviite. So Jesu anopinda mutemberi okudubura matables oti imba yababa vangu. Saka here kanibodzoka pamusi Saturday mushana. Munoziva here kuti ukaunza offering kuna pastor. Pastor akakupe profit. Uye haisi loto. Yekuti uchibva pano unosvikawana imwe mari somewhere. God can do it in other ways. But not always. Chinoitika pano kana waunza offering. It's a spiritual exchange. Unongo uchitora zvisingaoneke chinonzi nyasha. Kana kuti zodzo. Nokuti ini ndiri vessel yaMwari. But zodzo haisi profit. Ipower. Rinonobata pane zvaunoita kuti uwane profit. But it's a man who not taught you. You can go and find him. You go shiko. But I can never go on anyway. Thousand. Samson, I can go ura yavan. Neshaya and bongor. Say baby, I can go touch me. Zakura, I can irasa.
David akauraya Goliath nedombo. Sei dzimwe honda asina kukanda matombo. Zvimwe zvacho mwari vanongoita ipapo haisi maritsi. Ndine munhu akanditekstira message. Mufundisi pamashedzera ofari ndakupai mari yebhasi. Pandasvika pahengi pana ndipa 20. Zvakangoitika kwaari chete. Iwo ukandipo unogonotadza kuenda kumba. Saka handipari zveizvozvo. Shaya yemhongoro ukasarasa. Unoruza Samson. Hondo dziri kutera hadzidi shaya. Mwari wedu asi wehistory ndo revelation. Kuti nhasi ari kuti kudii. Kwete kuti akambodai. Itaona anodaro. Nguva dzinosiya. He is the same. Yes. God doesn't change. But he can change things. Iya ashanduke. Asi ane simba rekuzvishandura. Ashande nenzira imwe chete. Vanhu vakava nenyota vakada mvura. Vakanonwa pamara ikatapira. Vatifambei vakanzwa nenyota. Vakanwa padombo. Anoramba achipa mvura. But nzira dzake. Saka David ukauraya Goliath nedombo. Rega kuramba mamwe mainstruments ehondo. Uchida matombo edu akauraya Goliath ka. Vamwe vauchasangana navo. Ahafeni matombo. Vanenge vakutopfeka heti dzinovhara paunokanda. Satani anoimprova. Akaziva kuti zvino zvanoita mazuva anozvi. Anouya neimwe yacho. Saka kunamata Mwari it's a revelation. Haisi experience. Kune murume anonzi Joseph. Akatumwa naMwari kuenda. Vanhu vanoti. Akatumwa naMwari kuenda kuEgypt. Kuitira kuponesa vana veIsraeri. Kuti vasafe nenzara. Mwari kwakudana futi Moses. Anoburitsa vanhu muEgypt. But akambodana munhu anopinza muEgypt. Same God. But chakanakira Mwari. Havamutse Moses munguva yaJoseph. Right. Nokuti church inonamuka nepakati. Mwari kuti handa Egypt mwari kuti ngatibudei. Vese vari kuti ndanzwa Mwari. Uri kuona here Joseph na Moses vese vanhu vaMwari. But ministry dzavo dzinotanga dzinotopesana. But vachiita zvakanaka. Saka ukaona mumwe anoita zvakasiyana nezvako. Usamhanyire kuti musatanist bvunza Mwari. Amen. Ungangotuka Moses wauri Joseph. Iwo unongoparidza zvekuti vapinde. Uyu anoparidza zvekuti vabude. Zvine nguva nemwaka. Things of God are in seasons and times. Sa problem ya chachanodira Joseph. He is a good teacher. Anotoudza vana vake. Kuti Mwari achakumutsirai mumwe munhu. Akatoziva kuti handisi ndega muzvinhu zvaMwari. Regai ndikudzei varume. Handisi ndega. Kana ukanakirwa neni usagumire pandiri please. Handisi ndega. Kune vanhu vaMwari vakuru chaizvo. Vanodarika zvandoita izvi. Ukagumira pandiri unoirasa. Unowana zviri pandiri chete. But handizvo zvese zviri muna Mwari. Joseph anoti Mwari achamutsa mumwe munhu. Achaparidza kuti ngatibudei. Saka inini kuradza kuti ndinosabota ministry yake. Musarige mabhonzo angu. Achengetei muchibhegichi. Nokuti dheira muchabuda. Ndoda kujoina ministry inobuda. Ini ndakatumwa neministry inopinda. What a teacher. Zvino kingdom yaMwari it's in movement. Problem ndeii. Why Israel zvaiva nyore. Nokuti vaiva the same people. Vareizwa. Joseph. The same tribes. Zareziwa Moses. Chaneta mkore wedu. We all worship God. But my church. Naita wipinda one. Dai understand the dispensation of one. But inokuti takabinda takasiana. Ende wakuru wedu awagone kuzvisisa. Kuti pamwe ministry yangu. Ndeye kusvitsa apa. Ministry chamuka yaningi. Yosvitsa apa. Saka vana vachada movement. Vakuda monument. Kuti ndoo yedu. Musaende kune imwe iyi ndoo yedu. Yes. Chaita kuti vana veIsraeri vatende. Kuti Moses munhu waMwari. Joseph anga ataura. Kuti pane achatumwa naMwari kukuburitsai. Pachedu. Ini ndakatumwa naMwari kukupinzai muno pachedu futi.
Saka ministry not only supporter. Muchato na one ni maponzo wangu ajifamba na Moses. Tine vanu wanu wakuru wa mwari. Wanu tutuka na wana wa chinzu. Yes. Kuna kukanga nisa kuna matamwari so kuna. I'm jealous about it. If you are a man of God, une gift ya kasi yana na mumu. Mumu ajekse la mgift yake. Auna need ya kutza wana sanga na kutumu satanist. You are guilty for that. No kutu inzwa. Leadership in a problem. No good to live sorrow in Chitima Ogarasika. My trucks are no choice. I could not truck in Ofambarega. We want leaders who knows the movement of the things of the kingdom. Bible not only in the last days, sons and daughters who prophesy. Can I pray you must be a prophet? You know, Bible, it is never so bad. Wacha porofita. Mukaona waku porofita zvirimo. Nyangwe kwenyu zvisiko. Regai kuti ndi Satan. Tine vanhu vari kutuka moyo muchene nokuti hasi kuitira kwavo. Bambi rangu noti ndo chega chivi. Chisingaregererwe munhu. Kutuka zvinoita moyo muchene. Ukatuka Jesu noregererwa. Kana Mwari chaunhu noregererwa. But Holy Spirit action yake ukangoituka. Pane mukadzi wa David. Michelle, akaona David achitamba rega ichuya. Goliath ari nani? Pane mukadzi wa David. Apedza kuraya Goliath zvakanaka. Kumba uku kuna adzimai vanovava kudarika Goliath. Zvati koiwe chaivhi ndei munhu washefu. Enda kurasika pakutamba zvo. Bible rova rati mukadzi yeyu haana kuzobereka futi. Akafa asina mwana. Why? Atsura paitambirwa Mwari. Iya ifumbidzwa kuti kungotambawo. Zvimwe zvinhu zvinoitirwa Mwari ukazvitsura, uri kutotsura Mwari wacho. Ukaona Zioni ichitenderera ichitamba, zvikangokubhohwa, uri kubhohwekana zvine zvinoitirwa Mwari. Hongwa upinde iyoyo, but zvinokubata papi. Zvidhakwa zvikurwadzise Zion. Hakuna akabata zaidi anokubhoa kutenderera kweZion. Ndokuminyanya kubata. Saa bizo tukururama here kana kuti kurasika. Omana. Sabani Samuel chapter 9. Murumano ndi David anotaura achiti ariko here wekumba ya Sauro. Wanigaratidze kunaka kwaMwari. Yanya ye grace, I'm getting to grace now. Wanigaratidze kunaka kwaMwari. Zvikanzi naZibha aishandira David. Ariko but akaremara. Ariko asi akaremara. 2 Samuel chapter 4 verse 8. Waiva nemura unoti kuda kuti meverenga kumba. 2 Samuel chapter 4 verse 8 not. No blind or lame must come into the house of David. Vanga kakatogadzwa mutemo kuti hakuna chirema kana bofu ritapinda muJerusalema kana yatorwa naDavid. Ndobva aita sungano. Sungano yake ndeyekurangarira mwana waJonathan shamwari yake. Mwana waJonathan ndobva aremara. Iye David ane mutemo wekuti hakuna chirema chinouya. Saka Zibha ari kutaura kuti ari kwaakaremara. Ari kutaura zviri correct pa scripture. But asi kutaura zviri correct pasungano. Kune mukadzi akabereka Mefibhosheti kumusana. Anzwa kuti kune hondo yauraya vanhu. Achiedza kumhanya naye akamudonhedza akaremara makumbo ese. Kuda kuti mukomana uyu haana kuberekwa ari chirema. But kune ministry mukadzi church. Kune church yakamubatsira. Ichida kutiza naye kuho munguva yehondo. Iyi akaremara makumbo. Saka ndiri kuti kuti church iri wrong. But Mwari vanipa this revelation. Zvanga zvakatonaka kuti angopinda muchechi yakadaro yamuremadza makumbo. Why? Mwana wese wekwamambo vaiti pakaita hondo aifanirwa kutendawo kuhondo. Saka Mefibhosheti akaremara ne 5 years. Hondo dzese dzakaitwa hana kuenda. Yeti hondo dzaiuraya verudzi rwake chete. Kureva kuti chakatomuremadza
yaiva fefa yakuti asaende kuhondo anodya kutafura. Mwari toma shandira wana dina ini antidimu na anoshora chechi ya akabuda apinda imu shora bawara wakabuda uchipinda chechi wete chechi ya anini kukula itaroti jesu ndimambu that knowledge yo ino tokosha kubawa iwaniku aurasike zofu zotu maraka naka hakusi kurasike kwa inyayo kinzwa grade 1 kuziza but amudzidze zvakawanda chete vakanzi vakadzidza endai uku akaenda grade 3 anoenda hapana mubvunzo kuti vakadzidza zvakati wandei kuti you must learn to appreciate regaoni zvinoita Moses. Moses anonhongwa kumvura ogariswa mupalace but achinwa mukaka wepanze ministry anonga Moses mwanasikana wafaro itype yechurch yatotumwa namwari kuti itore munhu kurwizi nokuti kurwizi hakusi safe kune makarwe kune nyoka saka mwari aenda kuchengeta Moses mupalace muri safe saka akatsvaga type yechurch isina hayo mukaka but ine security vakabva vati uyu ari kusecurity but achinwa mukaka bai panzi saka vese vakadzi ava varokosha pamberi paMoses hambotamusa amai vangu nokuti Mozisi akati hamusa amai vangu muramba ndichigara kuno ava amai vanongoudza baba vavo Faro kuti makati kudii nevana vakomana vechiegurupu saka kunze uku ari kuwana mukaka wokuti ararame mukati umu ari kuwana license yekuva mupenyu nokuti mukati umu akasagaramo anorohwa nedeath sentence mukaka ubatsire kana mambo ati uraya vanhu saka Mozisi ari pakati paana mai vaviri vamwe vasina mukaka nevamwe vane mukaka ava ndevekupalace vane security but vepanze vane mukaka vakadzi vari tuivawo kuna Mozisi vanokosha musangoti mai vake ndovanokosha chete dai mai vake vachikosha chete akaramba achigara namai vake aifa nokuti Faro anga atoisa murau wekuti mwana mukomana aberekwa wese gafu saka ministry isina mukaka but ine security iri valid kune chechi dzisina zvimwe zvinoitwa zvikuru but ndedza mwari aionoti ukasaitika zvinoitika kwenyu kuti masatanist ndo mafungiro ako mwari ari kuziva zvaari kuita problemu yanguvapo kuwanda kwadzo kuti tisazive the movement of the kingdom. The kingdom is in motion. Zvinhu zvamwari hazvimire pawani nzvimbo. Israeri kare yanga isingaite zvemachechi yaiita zvechechi wani savaitoziva kuti tamu dispensation yaelija tamu dispensation yaelisha tamu nguva yahosaya but muzimbabwe hatiyaziva kuti tiri munguva yani mozi kwatopinda vanoti nguva yedu kwese kwatopinda hamusi kupaona wei baba kunamata kwekuisraeri kwa kwakareruka vaipinda chechi wani saka mwari akasimudza hosaya muprofita ndiye muprofita wekuisraeri but mazuva ano nokuti dzati wandei hatichaziva muprofita wezimbabwe saka panogadzirika sei rega ndidzoke kushoko kuva nemari mubhengi hakupedze nhamo kusvika waidraw waishandisa ukanzwa kuti waisirwa mari mubhengi hazvireva kuti nhamo yako yapera waane potential yekupedza nhamo waane mukana ndo zvakafanana nezvakaitika pamuchinjikwa wakauvhurirwa akaunti yegrace wakaopenerwa favor nelove yamwari but zvakangodaro chete kuwithdrawa kwacho ndegaitaura chinhuchi mari ikaiswa kubhengi unofanirwa kuziziva ndochekutanga faith comes by hearing and hearing by the word of god kuzviziva kuti zvakaitika pamuchinjikwa ndezvangu hakuna mejiki unotofanirwa kuziva so unoenda kubhengi woti ndakanzwa kuti makauya mari yangu
oti nyora zitarako otresa wacho akatumira kuti wamuri kuda kupa ndiani saka zvikatreswa paropa ra Jesu vakanyorwa munhu wese tichero andika uya mbe mari yake cheke pakauvharese kutamba nayo aibaunze futi inokwana zvese chero andika uya akangoti in the name of Jesus angotenda chete God draw money. But you could draw a mare, who bends an ammo, who shika walk, who sends somebody's name so. Abandon the basket. I was in Jesu Naibana. But my mirror who paint the basket. Don't I talk about Jesu Naibana? Who told a man who bangers what Namaya Bella? But in the bank to know wisdom how to spend the money in a wise way. Saga movement here, Yakuna Mataga Daiso, in three stages. Mwarai Fambane Israel. Aya Kudamu Esaga to Majes. Wanwa Kutendaga to Mamuam Chen. Three phases. Sepa no to my Joseph, or to my Moses, or Mutsa Joshua. Three phases. Holy Spirit is the wisdom of God. But the problem, Yenu Ashinju, we don't know him. Mwaya mchene hati muziwe. Chikonzero saidi zinga muziwe. Ana kubere kwa sezo wakaita Jesu. Jesu tino muziwa izi. Nakuti pane shakanyo rozi ninge akabereka ningi. Haka subereka Jesu. Mwana wa Maria na Josepha. Haka enda pa mchinji kwa. Mwaya mchene shinongo nzaka uya. Saka faith yako. Unaibuilda saidi jichin zaka uya. Ende shikanza haka uya. Unotofu watimepo. Why? Muna anu ya banyika akabereko. That's why Jesus akabereko akutawe. But mweyamu chene is a person. Ana kubereko kwa limu. Dosaka church ili kutadza kumufa na Holy Spirit. Because haimu zile. Inafuga kutu. Kututofa mba banyika. Doku mwabereko kwa limu. Mwari wano shikona. Kutu unongo uya ulimunu otofa mba. Tine wano anushamisika lima miracles. Yes. Mamira kosi ndoku ita kwa mwari. Iye mwari wacho hafunduke kutuzaitika. Maitiro. Doma gariro haki. Wariku state house wakanuwa tine nyama. Hawafambi wa chitauri. Ukaona ino taro chitanuwane tangatine kanyama pa breakfast. Ndoku mfakosi. Jino to dani saopa ni wamuza. Tazo inuwane kanyama. Wariku state house. Hawato mwazi wakuti jino tauri. Alata mwuzi wafi kutoli kushaiba. Manufu wa jukura rama. Praise God. Ndaka visitra mwa mkomana. Ndoku vahandi pa buti. Zwa mfuni shida kupai surprise. Maizi ziwa hene. Kuti mkawea kuno. Muna wana buti. Ndikati chandiri kuziwa na jokuti ndofana kuwa na buti. Banasika zoti ziri kuno. Sika zijiri ziri. Ndikati mwari wangu waka nyora mshokorake. Chauno jikara. Saka kune zandaka jikara. Saka hii haisi surprise. Hii return leg. Kana taka tamba first leg. Return haishaiki. Kana hii taka gona kupa. Mwaraka tata na to mwadisha. Doi tashano tata. Saka chona giving ino challenge mwana. Why? Yosha uno gona. Mwaraka jitata ndi wato mwadisha. Saka ukabai yaka sakupao. Watu umu alimtiwe. Saka mwarari jelasi na umari wake. Aumu kundi. Okay. So mefi boshet. Akane mara makumbwese. Bata hari kundi waku palasi. Bati baita murumano nzizipa. Alikuza mambo. Shirucha yosho zikanu wa mpalasi. Kuti muna wa mdiwe chirema. Kana bofu. Nakane mara ruye kuno. Na izipa. Alikuwa mshumiri. Amuka mguwa yenu. Ai manya kuna Mephibosheth. Over to bring your seat. Kutu shako shite. Tine wanu waliku badara. Zinu shaka badara. Yes. Nata mjela sabwa. House of God. Mali yaka naka. Offering yaka naka. Giving yaka naka. Badipani nguwa Jesu ya akati.
Mariri bate buru mchechi muno maina kunake. Yes. Hili kudaku visa falu ye kuna matakwacho. Mefi boshet. Ari kudiwa ni kudakwe grace. Kure mara kwa yake hakuna basa. Bati muna gazi wangu takare mara. Ano mshikira nefangeli likomo. Kutuno ziziwai weo. Kutizirema ajudiwe. Simba haji kwa vavura. 2 Samuel chapter 4 verse 8. No blind or lame is allowed to come in the house of David. Obata ashua saka kuna kwa tuenda. Onze bati nini? Semuna anogara iko koso. Na ngoda huku kitra fefu. Gibe tauze. Unobata na shirushu hako. Unoziwa ya kutu wakoma la Joseph. Laida kutenga chumake. Joseph ndi ya ila tuhela mani msaka. Kuneva nwano na kupata na shirushu hako. Kutu wafare. Bachuona mariri msaka. Mweo kupata na kukubata. Even kutolero wa hudi.